mazimbabweans ndadzoka nhasi, saka tiri kuda kuti titaure nenyaya idzi dziri kuitika idzi. Nhasi ndakanyanya kufokasa nevanhu vanosapota ZANU-PF. Nesuwo zvedu tichapinza dzedu vamwe vanhu vasiri kuZANU-PF because iyi nyaya iyi iri kukonzereswa nekuti pane sapoti iripo kusvika vanhu vaite zvavari kuita izvi, kuti vanhu vaite umbavha hwavari kuita, kuti vanhu vaite utsotsi hwavari kuita, kuti vanhu vaite zvekuponda vanhu, vane little bit of a support yavainayo. We can't take away that. Saka sapoti iyoyo ndo yatoda kuti tionesane nayo kuti varume, kana zvichinzi munhu ndileader, hazvirei kuti anorepresenta a certain group of people like we are seeing now. Kana zvichinzi leader, munhu anonzi leader akafanana nafather figure, a father of the family or a head of the family, wekuti mwana akaita mhosva kunze uku, vanhu havasvikokonfront mwana, vanosvikokonfronta iwe baba. Same applies nenyika, same applies nezvinhu zvatinoita muupenyu on daily basis. Saka nhasi tiri kuda kuti tiyeuchidzane kuti muZimbabwe problem yedu haisi America. muZimbabwe problem America nenyaya yemasanctions. muZimbabwe problem yedu haisi opposition. muZimbabwe problem yedu haisi yakasetwa nemumwe munhu kana kuti yakasiyiwa nevarungu. Problem yedu yemuZimbabwe igreediness nekushaya focus, nekusaziya value yezvinhu. Ndo the main problem yatinayo. Nekuita zvinhu zviri disorder in every institution. It might be ma private institutions and ma governmental institutions, ma bodies nema organizations anenge ari independent. We can't separate all those from government activities. ZANU-PF yakagreba zvinhu zvese ikambanyikira ikaita yazvo. Saka zvese zviri kuitwa zviya kana zvamuri kuitika zvekuti ED 2030 hazvisi kubenefita kana mumwe munhu, hazvisi kubenefita iwewe, hazvisi kubenefita mbuya vaipa next door, hazvisi kubenefita sekuru vekuchipinge, hazvisi kubenefita ambuya vekubhowera, hazvisi kubenefita mai vekucholocho. No, zviri kubenefita a few individuals. One family iri kuda kuita kutora Zimbabwe kuisa muhomwe mavo. Vanhu veZANU-PF maZimbabweans ndoda kuti ndikuudzei chokwadi chisiri chekunyepa. Indogara ndichitaura chokwadi nyangwe kuopposition kwacho. Vamwe vanhu havatombotauri neni because iye anoziva kuti ndikataura, akataura neni ndomuudza chokwadi chinei chiri paground. Pane matombo kana paine vanhu vekwamutoko vaya, ndakambozvitaura palast audio. Pane matombo anotorwa kwamutoko granite here, inoitiswa mafloors, makitchens and stuff like that, nekutovakiswa mabuildings. Ndakambotaura last time kuti pane shopping mall or complex inonzi Trafford Center kunoku, yakavakwa mafloors acho akaiswa negranite, anobva kwamutoko kuZimbabwe kuye. Mabuildings hope, ukaenda kumashops ukada kunotenga granite, nyange vanhu vanouya mupamba kwano kuti wakaiwana kupi mari yekureza ningirikini mafloors akadaro. But kwairi kubva kwacho, vanhu vacho vana vari kufa nenzara. Vanhu vacho hapana kana cent kubvira 1980 achitorwa matombo iwaya. Hapana nyika isina granite rakabva kuZimbabwe. Shopping complex yandiri kutaura iyoyo, ndakambozvitaura panapa, minimum payment yaunobhadhara kana uchirenda shopu ipapo. Hapana shopu isipo.
nyangwe ana guchi, nyangwe anani, zvinhu zvacho unozviwana zvese ikoko. Anything chaunoda unochiwana ikoko. Minimum marentals ariko pa1 shop i200,000 pagore. Ende vanhu vakatengesa matombo iwayo ane apuwa kana 50,000 oisa muhomwe. Otengesa matombo treasure yenyika. Tobva ipapo oenda kugold onotengesa oisa muhomwe. Ende vanhu vandiri kutaura nezvavo havasi vanhu vanogara kwaMutoko, havasi vanhu vanogara kwaChiyadzwa kuri kutorwa madiamonds, havasi vanhu vane nhoroondo, madzitateguru avo havasi vemuZimbabwe. Matauriro andiri kuita vese ana ziyamba ana kazemba havana madzitateguru ari muZimbabwe. Ndosaka muchiona vachiuyisa malaw anocontradicta neculture yedu, anocontradicta the way we live as a people. Kana kuti tiri kumaTebeleland tobva ikoko touya kumaShonaland toenda kuna ana Manicaland nekuna ana Masvingo province. Vanhu vane different cultural beliefs, asi tinoziyana tese kuti kwakati kunoitwa culture yakati. Pane overall culture iri muZimbabwe yekuti munhu kana atora mwana wemunhu pane zvinoitwa. But kana uine munhu ane macultures asingabhilieve izvozvo, ndopaanouya kuti ukatora mwana wemunhu kana usingadi kubhadhara pachako. Because tiri kuisa vanhu vari kutiparadza pamberi apa. Tiri kuisa vanhu vari kuparadza culture yedu vachiuyisa yavo. Ende vanhu havadi kuti zvitaurwe izvozvo. But sekutaura kwandaita hapana chandovanzira munhu. Kana uchandoregerera kutaura chinhu chandofila kuti hachisi right. Saka tiri kuda kuita pinpoint. Kana tichivhotera vanhu, people need to understand background yemunhu kuti akabva kupi. Zvine basa izvozvo. Ndosaka makaona even Gordon Brown akatadza kutonga muno muEngland because iye muScottish. Handimaona. Saka vanhu vemuno vane vachitaura kuti iwe hauzivi. Pane something chausingazivi chatinoita. Pane maitiro edu iwe hausinganzwisisi. Kana muchida kuona kuti maZimbabweans anobehave sei, tarisai kumachiefs aya. Kana muchigara muvillage kana munharaunda pakaitwa mhosva, panonzi munodedzwa kudare zvonzi iwe wakakanganisira uyu, iwe wakakanganisira uyu, iwe wakatora mukadzi wemunhu unoripa mombe 3. Ndo magariro edu, ndo culture yedu kuZimbabwe. I'm sure kuSouth Africa ndizvozvo. Handimaona. Nekuna ana Botswana and stuff like that. Pane nyika dzisingaiti izvozvo. Kwakabva. Vanhu vese vari kuponda vanhu, even vari kusumuka vachiti ED 2030, tarisai background yavo ndeve kupi. Anyone aida kusumuka ari muZimbabwe akaurayiwa. Solomon Juru akaurayiwa. Tongogara akaurayiwa. Elliot Manyika akaurayiwa. Butagezi akaurayiwa. Ushowekunze akaurayiwa. Morris Nyagumbo akaurayiwa. Nditaurirei ana Lookout Masuku, Joshua Nkomo vakamudemonizer futi, Dumiso Davengwa. The list is endless. MaZimbabweans aya. Saka chitarisai, even mukasecha painternet, endai munosecha pese painzikana kuti ZANU-PF yaponda vanhu. Endai munoona masurname nemazita evanhu vainzi vari kususpectwa kunzi vaikomita mhosva idzodzo. Mondudzawo ndeve kupi. Saka zvinhu zvese izvozvi kana takazvitarisa, zvasina basa, hazvina kuipa kuti munhu ane background kana kuti yekuMalawi anogona kuita leader muZimbabwe. MaZimbabweans haana kana basa nazvo. Havana problem nekundiwana. MaZimbabweans anoda kuti zvinhu zviitwe nemazvo. Usaone MaZimbabweans akanyarara mota havazivi. Vanhu vari kuda vachitaura rafu kutoita zvatoda, we can tear up the constitution, tongoamenda zvatiri kuda zvacho. Hakusi kungoara kuyakwi. Ndo chidofo chacho ichocho. Saka tiri kuda kuti tibatane manje. Zvesha zvekuti opposition kana kuti zvekuti ruling party kana kuti zvekuti hatimbozvisiyai pasi. Let's focus nekuvaka nyika yedu. Let's focus nekuchuza maleaders edu chaiwo. The reason why ndiri kutaura ndichisaunda kunge ndiri kusapota vanhu vari
vari kubva vane background yekuzanu-pf ndeyekuti mindset yavo yachinja. Isusu mindset yedu kuopposition ine problem yekuti pane munhu one anenge achiti I can do it all ari one. Ukauyisa maideas haatambirwe, anotambirwa from a certain group of people. So I've been telling these guys kuti we can't work like that, we can't work together when you are like that. Maweakness avo ese ndoaziya. Hapana chinhu chaitwa kunhingirikini kuopposition from here chekuti unondiudza. Kubvira kumadonors kusvika kuchii hapana vatisingaziye. Hapana matransactions kana anything chatisingaziye chekuti munhu anozvotiudza. Varipo vamwe vakomana noti handina kutaura navo zvangu kuti vaauthorize kuti ndivataure panavo. But kana ndataura navo ndogona kuvataura kuti this guy knows everything, that one knows everything. Vamusingambozivi kuma-opposition circles. Nevamwe vanhu vanomira nekuti kuZimbabwe kuite right. Kune vanhu vanotomira vatori ready kuti kwete kunorwisa munhu ayo. Kungomirira kuti kuZimbabwe kuite right, ma-investors chichi vakamira munomu. Vekuti vangomirira kuti kuite right. And then nyika yedu yoenda kumberi. Saka munofanira kuziya kuti iye zvino taakuda kuti Zimbabwe iite right. Munofanira kuziya kuti taakusumuka seZimbabwe. Hatisi kusumuka as vanhu vari kurepresentwa nemumwe munhu. Inini I don't owe anyone anything. Zvekuti kuopposition vanoti kweiwo wakazotaurirai zvakati, hapana anondibvunza izvozvo. Because hapana wandoowa anything. Ende ina handinyengereri munhu kuti iwo kana wapinda mupawandoda uzodai. Ina handiiti izvozvo because I understand politics. Politics zvadzinoita. Kana muri mupolitics iwo, you need to understand kuti politics is voluntary. Munhu uyoyo wamaa muchitukirira muchiti haiwa hatidi umuona hatidi kudai. Ndiye anosweswa pamberi pako nemunhu wawanga uchisapota iwe. Saka iwe paunoda unoona munhu wako unotanga waona wawaituka we. Zvobva zvavharana zvakadaro. Saka ndo masenzero anoita politics. Kana uchiita, you just need to do it for the sake of our people, for the sake of our country. Kuti nyika yedu ive inoyemurika. Kwese kwatinoenda tive vanhu vanonzi onai vanhu vekuZimbabwe. Onai vanhu vekuZimbabwe. Izvozvi varume vekuZimbabwe takawanda kudaro. Vakadzi vangadai vachiita kurwira kuti vanhu vekuZimbabwe they are so disciplined. Nyika yavo they are so focused. Vanodai. Tingadai vakadzi vekuZimbabwe vachitorwirwa nedzimwe nyika kunzi ukaroora mukadzi wekuZimbabwe, unenge wagara, unenge wadai. Handisi kublema vanhu. Ndiri kublema image inobuda kuti kuZimbabwe kwakaita sei. Neusasikamu unobuda pane zvinhu zvatinoita. Saka nyaya dzese idzi nhasi ndiri kungofokasa nesu pachedu. Because before we blame other people, we need to pinpoint kuti weakness yedu isusu iri papi. Weakness yedu ndeyekuti hatina kubatana. Weakness yedu ndeyekuti we are overqualified, but we can't find each other. That's why ndiri kuti ma-engineers uyai kunoku, touya uku. Manesi, ma-doctors, ma-healthcare professionals uku. Ma-technicians, ma-accountants uku. But mainly ma-engineers, nema-technicians, nechichi. But kana ndichidaro as I said before, handisi kuti munhu asina qualification ye-engineering is not welcome. Vanhu vanouya, toita group, to discuss ma-projects. As I mentioned last time, kuti takagadzira project between 2012 and 13, but yakatanga before that. Yakatanga iri idea kuma 2007-8. Tikauya neproject yema-solar power plant, ye-feed-in kugrid and stuff like that. Ndakambozvitaura pama-last videos, saka handicharambi nchidzokorora into detail. Saka the reason why is kana muka-create a government, kana lese tiri kuda kuita change, zviri kuda kuita kuti tiite unit nana comrade Geza, zvatiri kuda kuita
topinda president Mnangagwa obva. Kana isi tisiri ready ndopanobva corruption. Because projects anofanira kugara akagadzirwa. Kunzi road dzedu muZimbabwe dzakastretcha zvakaita sei. Kuti tiite ma 8-way lanes kuZimbabwe panda mari yakaita sei. If I'm not mistaken, kuti gadzire road dzakaita kana unze sezvakaita South Africa pama main road ekuZimbabwe, we need something like 20 billion kuti abude zvaakaita zviye. Saka michiona yekuti 15 billion yakabiwa nevanhu, tisingatauri mari imwe yese yakabiwa yatisingazivi. Tingadai tine maroads akadarika ekuSouth Africa, but vanhu vanenge vachiita kunge vasina basa nazvo kuita bozi. Unonzwa maZimbabwenzi achita zvineineni izvozvo. Ukanzwa munhu achidaro haasi muZimbabwe. Ukanzwa munhu achidaro, that person is useless. That person is not worth being your friend. That person is not worth talking to. Bozi hapana anything constructive chaunonzwa kubva kune munhu akadaro. Bozi haana chaanoziva, ari useless. Bozi ukaona a person asina basa nekwaanobva kana kuti kunyika kwangu, handisati ndamboona munhu akadaro, especially uri murume. Inini ndiri kutodawo bhiga vakadzi vekuZimbabwe kudarika zvinoita varume. Varume vekuZimbabwe tinotya. Unonzwa hausati wawaziya masitene ekuZimbabwe akaipa vachifamba vachirova vanhu, akaipa vachifamba vachirepa vanhu, akaipa achifamba achiti kana akuita investigation anobata munhu nyange asiriyewo murova kuti taura chete. Ndo investigation ndokuipa kwacho ikoko, ndokuipa kwamune muchitaura ikoko. Zvinhu itori mhosva inenge ani makaona ningirikini madzibaba yoshandiko vakabatwa nobva varohwa kuita sevachafa, nobva zvatongopera zvakadaro. Kunyika iri normal inonyatsofamba chaiyo. Police department ingadai yakatofainwa mari dzakawanda kana mamillions. Next time havazozviti, because kuZimbabwe hakuna accountability. Iya yekuti vanhu vari accountable for anything. Madoctors chaiwo ekuZimbabwe hapana pandakambonzwa kuti madoctors kana manesi aita era vaindiswa kukoti because munhu atadza kuzvara kana kuti afa kana kuti vava vachiita rafu. Saka vanhu havana makwenzi ekuti kana pachiitwa chinhu, because hatina leadership. Hatina a leader with leadership qualities. Hatina a leader with a visionary mind. Hatina transparency. Hatina accountability. Hatina good governance. Saka nyika inofamba kumberi sei. Saka mangwana tichauya tichiupdateana nezvaComrade Gezi. But for today, ndikuda kuti ndikuudzei kuti tiri kutongwa necrime family. The Mnangagwa crime family ndio iri kutonga muZimbabwe. Kana nchiti Mnangagwa crime family, hani munoziva kuti kune magroups emafamilies ari involved nemhosva. Zvakafanana nemafia, zvakafanana neThe Gambino family, nana Al Capone, nana uyu anonzani, big guys, mafia bosses, mafia group of families. They are always dealing with extortion, money laundering, murder, threatening behavior. Do survival yema families akaita saiwo. So as for now, this family yakunzi Mnangagwa crime family. Because vese vari involved, kubva kune mukadzi wacho kusvika kuvana, they are all involved. Kubira nyika, kuthreatena vanhu, kusenzesa vanhu. Imi mufungai kuti maprojects ari kunzi kuState House kunoda kuitwa juraho. Kana kuti mahovhets ari kuda maboreholes. Do you know kuti ipapo pavari kutotaura kuti mahovhets anoda maboreholes, vari kutoba mari futi. Ivo vachicherera mahovhets maboreholes, vari kuba hawo.
vanogona kuti bhoho rimwe chete torichera 30,000 ende behaviour iyoyo havariregi kusvika tavabvisa. Saka ndo zviri kunzi, ndo zvatiri kuti vakomana, nyika yedu yaparara. Vakomana in 10 years time pane pasina chinhu. Vakomana gold riri kucherwa hapameri rimwe semhodzi. Vakomana madiamonds ari kutorwa haameri pamwe. Vakomana mhuka dziri kuurayiwa manhingirikini vachiisira cyanide and stuff like that. Tosara tisina chinhu. Rinosara radesert. Machina ari kutandanisa vanhu kumatongo avakasiyirwa nemadzitateguru avo. Machina ari kudhiginyura nyika vachisenzesa cyanide kuchera vachiisa matoxic chemicals mumvura ine hove. Machina ari kuuraya vanhu. Machina ari kubata vanhu kaki. Machina haasi kubhadhara vanhu. But hatingablame machina kuti machina ndiwo akaipa. Toblame government yedu because pane malaws tine constitution kuZimbabwe inoprotecta vanhu, inoprotecta malaws edu enyika yedu, but haiteedzerwi necertain individuals. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti hatibatanei maZimbabweans, ndo shoko guru. Hatibatanei, tinyatsoona kuti nyika yedu, ngatidzamisei pfungwa dzedu, tinyatsofunga kuti tiri vanhu vakaita sei. We are a very strong people. Problem yatinayo ndeyekuti vanhu vatema, we don't realize how powerful we are spiritually. Handiti maona, because tangojaira kunzi hey mutema, saka tinopedzisira taluza confidence. But we are a very strong group of people pavanhu vatema. Munhu wega ega mutema waunoziya, spiritually we are very strong. Saka tine problem yemapastors aya, vakuru vemachecha vamuri kuona vese nemaprofets mamwe anenge achiitwa, vamwe anotobhadharwa neZANU-PF. Muchazovaona zvenyu musi unopera system iyoyi. Vese vanouya vachiti he ndaratidzwa, he ndakadai. It's only a few vekuti vanozikanwa uyu anonamata. Handiti maona. But vese vamunoona vachipengereka vaya kwamunonozara kwese kuya. Hapana kunamata kuya. Yes, munhu anenge achitaura nhingirikini mascriptures chaiwo. But those guys vaka-identify kuti when anything goes wrong, sekubirirwa kwakaitwa ma-elections last time, vanouyawo kuti Mwari achagadzira pakati aita sei. ZANU-PF ine ichiita kuti vanobhadharwa kuti vataure kudaro. Saka as a people unobva wafunga kuti saka Mwari achapindira. Hakuna zvinhu zvakaita seizvozvo. Hapana Mwari anozopindira nyaya dzakadaro. Hakuna. Hazvina umboitika. MaJews rudzi rwaJesu vakaurayiwa naHitler vachinamata, zvikangopera zvakadaro. Hanimaona. Saka hakuna intervention inoitwa naMwari yezvinhu zvatinoita panapa. That's why tine 5 senses. That's why akatipa capability yekurizina. Tisu tinofanira kuprotecta zvipuka zvese zviri pano pasi. Ndo maduties atakapuwa naMwari nekuzvichengetedza isusu. Dai aida kungointervene mune everything, tingadai tisina brain kana kuti takaita sezvakaita huku zviye. Nekuti inotoda kuzikanwa kunzi inovakirwa chirugwi. Saka iwe kana uri capable yekuziva kuti ndikadzika apa ndogona kunyura apa zvandiri kuda kuita, kana uchida kuponda munhu unoona vanhu vachiuya usiku, vanhu vanotumwa neZANU-PF havauyi masikati, vanobvisa mota registration plate. Izvozvo zvinokuratidza kuti iye ari kuziva kuti zvaari kuita zvakaipa, ari kuziva kuti zvaari kuita hazvina kunaka. Saka brain dzemunhu dzine capability yekuziva zvese izvozvo. So you don't expect anything from anyone. And my last words, maZimbabweans, hapana politician anokuitira chinhu. Garai maziya izvozvo. Hapana politician anokupfumisa iwewe. Ukaona akupfumisa ndo corruption yatiri kutaura. Zviri kuita ana Wikineo Chivhaya. Vanhu veZANU-PF masupporters, please. Ndakabvira kare nchikuudzai kuti munoseenzeswa, izvo muri kuda kuseenzeswa pakunzi ED 2030 chichichi. Vanhu vacho vari kubenefita, vari kuwana mari, vari kupuwa matenders, vari kufamba vachitenderera vachitengera vanhu motikari, ana Passion Java, ana Hubert Angel, ana Magaya. Vese vaya vari kuti vakakomita crime havasungwi.
ndo vari kubenefita. Ino yasvika time yenyu yekuitiswa dirty work, ndimaakuseenzeswa, ndimaakudiwa iye zvino. Kana papa mari vavana vamunangagwa, kana papa mari vavana vamutsvangwa, kana papa mari yamhuri yagarwe, kana papa mari ndaana muswere nana utungwarara and stuff like that. Imimi hamutombodi kuonekwa, ukasvika kounourayiwa. Ndosaka muri kupwanyirwa dzimba dzemisha yenyu yakasiyiwa nemadziteteguru yenyu, and after that munosumuka maakunosapota vanhu vakadaro. Saka isiri kuti no, taakujoinana nemakomburedzi akatisungunura, ende zvavari kutaura zviri genuine. Saka kana tasvika ipapo and then tonhingirikira toona kuti tinotangira papi. Behavior yevanhu vekuopposition yese ndinoiziva sekutaura kwandakaita nezuro. Hapana munhu ari kuopposition anga ari muleadership wandisingaziye kuti maweaknesses ake ndapi, zvaari capable ndezvipi. But pane maleaders ekuti unogona kuona vanhu vachifara vamuona vasingaziye maweaknesses ake. But ina handitauri vanhu ndakavaudza ivo pachavo kuti ivo neproblem yakati. Wende ndakamuudza obvira kudhara kuti iwo hausi right, unoda mari zvisingaiti. Ana uyuyu kuchina ana Priscilla Misairab vese vaya ndakavaudza kuti hamusi right imi, muri kuba mari yevanhu. Because panyaya yemakaro emari haina kutanga iye zvino, yakatanga pakuti handi munoziva kuti kana uine political party pane maorganizations anogona kukusponsor. Kana sezvakaita kuZimbabwe kuye havakusponsors mari yepolitics, vanogona kusponsor through something else. Kana kuti vanhu varohwa munogona kusponswa mari, kana kuti mukati tiri kuda kutenga mota dzecampaign kana mabhazi or something like that. Saka vanokubhadharai. Saka vanhu vese vairohwa vachiitwa sei, kazhinji kacho mari yaibhadharwa but yaidyiwa nevamwe vanhu. Ndosaka ndiri kuudzai kuti nyangwe mukaisa opposition, behavior iri kuitwa nezanu iye yakazara futi kuopposition ikoko, ende iwo ukazvitaura they won't listen. Ukaudza leader ariko kuti koshamwari kuona zviri kuita vanhu, because ina handitauri vasipo, ndotaura varipo kuti uyu itsotsi uyu akaita so woshmencuwe kuno kuti 2001 I think pakabviswa nebranch. Pane madonors akauya akabvisa 75,000 yaida kunorapiswa vanhu vaiva pachiitwa political violence. Vakanoidya yese nana Sekai Holland vaya, yakanetsa nyaya. Because tikati aiwa kaisa hatingaiti basa rekutsvagirai mari yemuchinodya, vapfana vachitambudzika vari muroad. What that for? Saka muri kuona kuti vese vaya pese pari kungoitika disorder nyangwe kuopposition vari kungobuda vakadaro. Hazvi zvekunzi munobvunza kuti aiwa tiratidzewo zvakabva pai, but vari kungoonekana nhasi ende hazvichinji. Ndosaka tiri kuti zvekuita mapolitical party zviye I don't think kuti zvinosenza kana tichirwisana nesystem iri kuZANU-PF, kana tichirwisana nematsotsi ari kuZANU-PF, kana tichirwisana nesystem yavari kuseenzesa kudzvanyirira vanhu. Saka hatibudei tisapotana nana Comrade Gezi, but main message yangu yanga yakanangana nekudzidzisana kuti vakomana, zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe izvi, isusu let's be organized, let's come together, let's identify ourselves as Zimbabweans, kuti iwo unogonei, iwo unogonei, toisa zvinhu pamwe chete, we create maprojects. Maprojects chaakanakira akagara akagadzirwa ane macalculations ekuziva kuti project yemasolar power plant semagadziriro ataimbetaiita ikazonzi zvaiyapohwa wiki newo, that doesn't matter, and haakwanisi kuiita because maziro atinoita ndeyekuti magadziriro atakaiita kana ikatorwa nemunhu iye nyangwe achiverenga zviripo, he can't do anything about it. Saka macalculations anenge aripo kudhara. Saka iwo ukazopa vari mupawa vamalawyers havakwanisi kuita chitsotsi chekuedhera mari pamusoro because it's already done. Inongozikanwa ndeye 200 million, but ukasiyira zvese kumalawyer vanozwa kuti ndeye 5 billion, vobva vatotora mari yacho vogovana. Mishonga kumahospital iri kunzi mishonga uparenyatwa, hakusi kuti medication haisi kutengwa.
ayo iri kutengwa. Kana yatengwa isati yatombosvikawo parenyatwa inenge yadhivhetwa yaenda kumaprivate hospitals kwamusingasviki imi majority yevanhu vari kusapota ZANU-PF, kwamusingakwanisi kuenda imimi vanhu vari kusapota ZANU-PF, vari kusapota chimbavha chiripo, vari kusapota utsotsi huripo, vari kusapota ugororo huripo, vari kusapota umondi huripo. That's what you are supporting. And we are going to keep on talking about it till the end. Kuti aya matsotsi, idzi imbavha, idzi imondi, and everyone knows. Hapana kutombotaya kuti hey zvadzodai matsotsi aya. We are dealing, you are supporting criminals. And kuti Zimbabwe tiswe pa situation yakadai, blame iri kwatiri vanhu. Saka we need to change that mindset. Tuye pamwe chete, tibatane Zimbabweans, tisashorane, tisatukane, hapana munhu asina basa. Nyangwe vaiva mukomana vamunoti haazigoni kana unyora zita rake. We need that person. Pane chaanogonawo. So we want an inclusive Zimbabwe. Kwete kuti inenge ine vanhu vanonzi chona zviri kuitwa kunana Harare City Council kune kuine mamanagers 30 but iwo ukabvunza kuti vachitambira kana ma50,000 tsvaga kuona kuti ko basa ravo nderei. Hapana. ZANU-PF yotora town planner inomutora achibva kumusha uko, kwete kuti munhu anobva kumusha akaipa. Ayo chinhu chaunoita chinoda uine experience mbichana yekuunderstanda kuti social life inofamba sei. Unoziva iwo that's why munhu achiti akabva ari doctor kuZimbabwe kana kuti akabva UK ari doctor oenda kuZimbabwe, there are certain courses dzaunofanira kuita kuti vanhu vazomeka sure kuti uri kualaina nemalegislation ari muno munyika mauri kuseenzera. Saka ndo zvazvinoitirwa izvozvo. Saka iwo ukanotora munhu kumusha ajaira kuchera mvura mumugodhi, ajaira kudhaya mvura pachibhorani, ouya kuHarare onzwa vanhu vachikomplena kuti musina mvura, takuchereswa zvibhorani. Kwaari iye hazvi zvinoshamisira, anotokubvunzawo saka wanga uchida kuchera pai, because iye ndo life yaajaira. Ndo vanhu vanoda kuseenza naED, ndo vanhu ED haadi vanhu vakangwara. Kana uchida kuve threat kuZANU-PF, uyai nemaprojects anovaka nyika, uyai nezvinhu zvekuti zvinosimudzira vanhu, unenge waenemy. But ukauya sezvakaita Wicknell uchisuggesta zvinhu zvinodestroya vanhu, zvinhu zvekubirira maelections, ndosaka akapuwa kutenda ye akaprinda maballot papers akawandisa, nomva vanhu vavhota kuZimbabwe, nomva aendesa vamwe vaivhota vekuMozambique, vamwe vakavhota pakati peusiku. That's why muchiona achirewardwa so. That's the only reason. Saka munofanira kugara muchiziya kuti tiri kudhila nevanhu vakaita sei. Ndatenda hangu tichazonyatsotaura mangwana taakuupdatana nenyaya yana Comrade Geza, but chandongokurudzira ndechekuti kana tanzwa kuti tiri kubuda rini, ngatigadzirirei tibude Zimbabwe yese. Musateerere zviri kutaurwa izvi nevanhu ava. Vanhu vakupanika, vari kuzviziva kuti imbavha, vari kuzviziva kuti imhondi, vari kuzviziva kuti haasi maZimbabweans. Ziyambi hausi wemuZimbabwe. Kana waenda takuisa pachigaro uchiona zvakadaro, chiitawo zvinhu zvakanaka, tikuyemure, toti une benefit kwawakabva ikoko kuti wauyawo nenelogy yako, kwete kuuya nemaideas anoparadza us as a people. We don't want that. Ndozvatinenge taakuzoongorora ipapapa. Saka hatiitei zvinhu zvekubatana paZimbabwe yese, tiende kumberi, tichanzwa madheta ari kuteera. Pakauya chinhu ndichakuupdate. But as for now, mukomana uyu 0.5 Creative Studios, please subscribe kuningirikini yake ari kuita basa guru chairo. Munoswera ari kuupdate vanhu zvinhu zvinovaka nyika, zvinhu zvinoita kuti tive vanhu vamwe chete, zvinhu zvinoita kuti tinzwisisane, zvinhu zvinoita kuti tive nerukudzo, tive nechimiro pasi pano. Ndinotenda hangu, muswera zvakanaka.